munhu wakakwana anemezvo angafare mukati mamabhoro ndozvakaita vakaponiswa naMwari havangafare mukati mavatadzi kana vari parupira mudenga havangafare kana kuna masingapinde vanopinda vanopindira vari pano pasi vazvinzwa anopindayo kweri andizvarakanaka bezvura nenga iko unonakira muzira here unonaka usati wafa tendeukai munake tendai tsvakai Mwari verengai magwaro tendai magwaro regokumusha munyama kuti zvine basa topotswa rokutenda kazvakadai kuti angapindere kana kwashayapinda mari une nhoka navana asi Satani is a clever guy. Zvose zvizvi zvakundo munhu nai atendeukai mudzoke wadzokisimbiswa mukurama zvisvike kuti umwe Jesu akagadzirwa nokuda kwenyu nai akagadzirwa isu kuti tive noupenyu tive nawo hwakanaka tive nawo usingadii asi Jesu ndiwo vanotenda bedzi zvinovamanora pakutenda kuna mudzidzisa asi maramba muchidakarenga zvizokufuni rambai makadaro hatirambe takadaro kusvika Jesu chidii kuitirai rwedu ropa redu ranoti tive takachena kuropa renyika ino zvineni dzimbo zvese rakatenderera chaizvo chaizvo pasazvine nyika igoi zvezvitombonofana saka maona kuti tambopedze zvirayiro tiri kuzorera kuzotsvana hanzve muno mukwedu ndakatika dzese yese dzimba hapana purogazasese uye hapana paisiri kereke mudzimba yose zvinonai basa remumabhishopu navai navafundisi navavhangeri navapadzi nevari kunaprofesi kwete varokiso vagara pasi wenyumoyo handisandiswe neshai shorai mweya mweya usabvuna ndatenda